tinokudokezai mabuja akanaka tauya nonhau dzanyasi zuva rochima mairi nonhanhatu mumwedzi uno waKakunguru. Tiri kutanda nomufaro urimo maMutoko kwako mabhuku mana ikweyo ari kuita kufara nyasi mutongi agoreketa kutoti waChina wanofanira kumira basa rawaroda kuita rokuchera dombo dzvipa riya. Tiri kufara magweta anoita kodzero dzavanhu akamiririra idi zvikaita zvakanaka. Zimbabwe Lawyers for Human Rights yaburika nyasi iri kureketa kutoti aiwa zvaitika mutongi abvumirana nawo. Ipapa kambani yowaChina inonzi Labenmon Investments yenge yakatopega nzvimbo yakakura kuita mahekitezi 150 hectares kuti waite zvokuchera dombo dzvipa. Asi chakanakidza ipapo wanga waribe kubvumirana nevanhu kana kuita akatombo kanyai nyangwe kokunyepera hako wanga waribe kuita. Vanhu wanga wakatoita kuhwadziwa vachinomanikidziwa kutoti aiwa pano tatouya kochera. Tafara chaizvo kuti dare rabvumirana nevanhu kuti zvireke kugoitiwa. Ipapa patakutoimba kutoti headman mbudzi wanoreka kuripisiwa ng'ombe iya nokutoti dare ravatakanura mhosva yese yenge iri kunenedzewa naiwo maMutoko. Idi tatomirira ipapa kuti tione kuti zvinenge zvichiita sei kana maMutoko akareka kugochinja ipapa. Dai headman mbudzi wakaenda pokare kumagweta anoita kodzero dzavanhu kuti nyaya yacho irerutsiwe wareke kugoripisiwa ng'ombe paribe mhosva. Tikuramba tichiwatenda nokuramba wakamira ipapa. Toramba takaisa dziso kuona kuti zvinotekaira sei. Tikaringa dziri munhau dzanyasi dzinochokuita nozogwaro rewavhoti iri kupenengurwa pachedu. Idi pachedu pakaita kunyangariwa. Waita kupenengura wakaringa ipapa kuona kuti kuno zviuru zvowapwere wakazvahwa makore okuma 2000 asi kwai nhamba dzawo dzozvitupa dziripo inhamba dzowanhu wakazvahwa kuma 1950. Pakaita kunyangariwa pakapo ndipo munotoona kuti chanja chopfene changa chakaita kunhadzirwa zvisvinu asi kupenengurwa kwazviri kuita tibva tatanika kudari heno kuti zvicharamba zvakadandocherekana kuti zvine kubatsirai kuzvichaita. Tatomirira ipapa kuti tione kuti zvinombopera sei heno kuti woZBC chareketa chinhu chere kana kuti paribe chawachareketa. Chedu kuramba takandoringa hedu. Iwo pachedu wagoreketa pokare kutoti wamwe wari mumawadhi okugweru urban wabisiwa ikweyo wakaisiwa kuvungu. Ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa kuitira kuti gweru urban isare ino vanhu vashoma. Apawo kuvungu kunenge kuine wavo wakawanda zvokutoti pakaita kuoma. Ipapa rekai tione kuti zvine chazvichaita chere. Asi hwendo huno tiri kundoimba kutoti sarudzo dzinoitwa zvisvinu zvavari kufungira zvisirizvo zvigoita zvakanaka, zvavanenge vachifungira zvakanaka zvigowanyangarira. Rekai tione kuti zvinenge zvienda nokupi. Tiripo pakuringano sarudzo wauya wokuEU waya wakauya komima nokuringa sarudzo kuti dziutekaidziwa sei. Waitaiwo kutoti kureketa kuno wanosvika 46 pachirungu. Watoko ikoko wakutoringa munyika mese wachiona kuti zvirumbotekaidziwa zvirumboitika nokutoti wari kuti ipapa wanenge waine vanhu vanosvika 150 chaiwo panochaitiwa sarudzo kuti waferefete nekuona kuti zvirumbotekaidziwa sei. Wagoimbisa hurumende wakati aiwa isu tinopindira mune zvinoitazvo chedu kundoringa kuti muri kuzviita chere zvakadini togonyepana nevanhu kuti zviri kuitiwa zvakaita sei. Tigoramba takaringa ipapo. Kuhwadziwa kuya kuri kuramba kuchienderera mberi. Nyasi kwaburikaiko masoko okuti mumwe ari kumirira bato roCCC kuSt Mary's Brighton Mazhindu kwaimba yache yagoisiwa chinhu chaputika kunge bhambo. Unobva waita kuona kuti zvakaita kunyangariwa. Pai zvakaitika usiku izvi apa mapurisa abva atosvikawo pakureketa kutoti waakutonetseka kuti chii chiri kumboitika nokuti vanhu wemapato anopikisa kunyanya bato roCCC vari kuramba vachindovhiringidziwa wachishishidziwa pokare nokukubiwa pokare nokutorehwa zvinhu zvavo neiko kumbosungiwa. Paita kunyangara. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvienda nokupi. Asi tiri kuramba takaisa dziso kuti wachaita sei mapurisa ayo kuti zvinhu zvireke kugoramba zvienderera mberi.
Mapurisa ari kuramba achiita zvatinoaziya achiita. Ipapa kwaiva kurambidzapo kare ubato roCCC kuchuru kwaiwarambidziwa kupinda mudzimba kutenderera kwavari kuita kuti imba yega yegani door to door campaign pachirungu iya kwaipapa pawarambidziwa kuiita pokare, nokutoti even kuzengeza kutoti nevamwe wasungiwa wairi wachisungiwa nyaya yebodziyo kwai zviri kurambidziwa zviri kubvumiwa ba izvozvizvi. Unobva waita kusaya kuti ya chii chaizvo chiri kuita kuitika ipapa. Rekai tirambe hedu takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Tikatendeuka kuenda kumatalodzi mhosva, mutongi mudare guru munyika, mutongi Gladys Muri kwaiwa goti iwo ndachengeta mutongo wangu panyaya yakaendesiwa naLinda Masarira kuti arambidziwa kupinda sei pakuita mumwe wavanhu wari kukwikwidza musarudzo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei, kuti wachazoburisa rini mutongoyo, paribe atinyepa kuti ndirini. Pokare dare guru munyika kuguta roBulawayo ratiro mutongo waro uri kuchengeta pokare panyaya yakaendesiwa yokuti kwaiwa vanhu 12 wari kuda kuita maMP oCCC wabisiwe nekuti kwaiwa kuendesa mapepa nguva dzapfuura. Ipapa Washman Ncube gweta rawo agoreketayo kutoti aiwaba nyaya yaunziwa kudare risiro nokuti nyaya yakadari inofanira kuenda kudare roelectoral court. Rekai tione kuti zvichaita sei pachazobuditsiwa mutongopo. Tiri kuziva ba kuti uchabuditsiwa rini, asi uchindobuditsiwa tinokunyepai. Tikaparamba tiri mumatalodzi mhosva aya, Shingi Munyeza agonze abenhutse mari inoita zana rozuru zvomari yekuAmerica, $100,000 pachirungu. Kwai akakwereta mumwe mudzimai akamboita mureketeri wokambani yoSidco idi kuna vanhu vano mari yaokomana. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Tichagoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Aidi ndo inonzika chaikuda kana chokuramba pano paita kunyangariwa chaiko. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipera sei. Wamunangarwa waenda kunyika yoRussia watosvika ikweyo kuaita musangano woRussia Africa Summit rukutanda mangwana kusvikira zuva rochishanu. Tinenge chikunyepai kuti zviri kudini zvatorwadza ipapa. Mutungamiri wenyika yedu akwereta ndege kubva kunyika yoChina. Wakomana ipapa kwai ndegei ndo inosenzesiwa inogurukota rinoringa nozvousahwira wedzimwe nyika noChina. China Foreign Minister pachirungu pakaita kunyangariwa. Apa kwai mari yarinoja ndegei kwai inoja zviuru 450 750,000 pakaita kuoma chaiko. Unoita kuperehwa munomate mukamwa nokutoti mari kureketa kuti mari munyika medu irimo. Wosangano ropasi rese roUnited Nations Population Fund ragoreketa iro kutoti kubva gore 2019 kusvika gore 2022 nyika yedu yeZimbabwe yagoita wapwere wari pakati pemakore 10 kusvikira ku10 10 to 19 years old pachirungu. Kwai wakaita mimba wanosvika zviuru 350 350,000 pakaita kuoma apa. Panotoda kutoti paite kuchinja maitiro chaiwo. Rekai tione kuti zvichaita sei nomutemo mutsva yakauya iyi. Tikaringadzo mari kwai sondo rino mari yenyika iri kutengiwa nomadhora anoita zviuru 4,505 4,505 pachirungu kudhora ribodzi rokuAmerica. Wagoti waisa pasaiti mari inoita zviuru 600 anoribodzi $601,000 pachirungu. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Tahwadziwa fani chikwata choFC Platinum pabodzi pono chikwata choBulawayo Chiefs kwai zvarambidziwa kupinda pamitambo yoCAF yogore rino nokutoti kwai FIFA yanga yakaita zvigaka pai kwai ipapa kubenudziwa wabenudziwa hawo, asi matimu yacho yanga yatoisiwa kare waribe kuisiwa. Unobva watoona kuti mukana yese inenge ichingotoriwa yokutoti warambidziwe inobva yaita kuburika zvisvinu pakaita kuoma chaiko. Tiri kuramba tichishuvira
kuti dai waendawo kotamba newamwe katiringe dziri kuitika pasi rese. kuNiger kwai masoja atora masimba ikweyo. Mutungamiri wenyika ukatona apfikiwa zvakaitiwa Mugabe zviya auziva kuti pachiribe kana chimwe chiri kuitika ipapo. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Apo kuNigeria kuri kuhwadza izvezvi kwai kuna vanhu vanosvika 34 34 pachirungu wagwarashiwa nemasoja iwo wapanduki. Tiri kuti mweya yawo dai yazorora murugare wakomana. Izvi zvakaita kunyangariwa chaiko. Tikaenda kuEurope, kambani yoNatWest mukuru wayo kwai asiya basa izvezvi nokuti agoburitsa masoko okunyepa panyaya yakatsviriridza yanonzi Nigel Farage. Ndipo munotoona kuti wabi edu vanozviziva fani kutoti kana ndaita mutsepwede ndinosiya basa. Kwedu uno hede vanenge varitokusekai kutoti muchaja izvozvo. Pakaita kunyangariwa chaiko. Kaitirambe takaringa edu kuona kuti zvinoita sei. WaChina wagobisa mumiririri wawo anoringa nezvousawira nodzimwe nyika, Foreign Affairs Minister pachirungu, kwai adzingiwa basa. Kwai anga ari kuramba achindoreketetsa zvakawanditsa. Ndo zvaita kuti adzingiwe basa. Kaiti goramba edu takaringa kuti wachaisa ani pokare yanenge achiitawo sei. KuIsrael nyasi wadoka wari kuchema kutoti hurumende yawo yatumira masoja nemapurisa anoita zvokukuba vanhu chaizvo zvisvinu wachirwadziwa, asi bva wandoramba watondorangaridziwa newamwe kuti aiwa ndiyo ndiro kaya munopa vanhu vokupalestine iyoyi, saka imboipiwayo muijemo ono kuti munoja muchiita svei. Wendo huno pakaita kunyangariwa wakomana, zvakaita kuoma, asi tiri kuramba tindoti ngawaite tusvinu. KuAmerica kwai muridziwo chikwata choTottenham Hotspur Joe Louis anzi anomhosva yokuita zvokutengesa zvisiri pamutemo, insider trading pachirungu. Ndipo munotoona kuti kudzimwe nyika unovhunduka ba kuti uri ani. Dai kuri kwedu uno kwakutonzika mbinga yobva yatosiyiwa nyaya yakadando kutongiwa nyaya ichinofanira kutongiwa. Pakaita kuoma chaiko, asi tiri kuramba takaringa hedu kuti inopera sei. Tireva pamabuja wanyasi rikaiti pete zvirauro. Ndini wenyu MaMhanduwe, WeNhau.